Chinu chevanhu chinoteererwa nevanhu. Silalele umsakazo wabantu Africa Panorama Radio 54. You're listening to only the best internet radio station in the world. The station in action for the nations of Africa. Broadcasting in all African languages. Yes! Hello Africa! Hello world! Are you an inspiring radio presenter? Do you love radio? Do you want to take a chance and try radio broadcasting? Do you want to get practical experience in one of the most exciting careers in the world? Do you want to be part of one of the best African online radio stations? Radio 54 is offering you that great opportunity. You will be working with a diverse team of some of Africa's brilliant radio voices. No experience required. Free training on the road. Email us on 263radio@gmail.com to express your interest or inbox Eric Knight the General on Facebook. We'll get back to you. Or visit our website www.radio54africanpanorama.com. Radio 54 African Panorama. Chinu Chevanu. Into Yabantu. You're listening to Radio 54, Radio Africa, African Panorama. Let's get ready to rumble! It's exposing the hidden talent on Zichango Burwa Show with DJ TC every Saturdays, 10 a.m. to 1 p.m. Central African Time, live on Radio 54 African Panorama. Tune in to your number one internet radio station by logging into www.radio54africanpanorama.com with your host Chibutsu. Radio 54 African Panorama. Shinu Shelanu, Shinotererwa nevanu vakawanda. You can follow us on our Facebook page, Zichango Burwa live stream. You can also follow us on Radio 54 African Panorama live Facebook page. Pachinu Shevanu, Into Yabantu, of the People's Radio. You're jamming with the hottest DJ. Internet radio. Your 24-hour music station. Non-stop music. This is Radio 54 African Panorama. Are you ready to embark on a journey that celebrates the heartbeat of 54 vibrant nations? Welcome to the rhythm of unity, the voice of diversity, and the pulse of progress. Radio 54 African Panorama, where dreams converge and aspirations come alive. Join us as we rewrite the narrative, breaking stereotypes, embracing talent, and sharing the stories of our remarkable people. From the whispers of our ancestors to the dreams of our youth, Radio 54 African Panorama is the bridge connecting generations, empowering, enlightening, and enriching. Together we will shape the destiny of our continent. Tune in and let your heart resonate with the beats of Africa. Because of Radio 54, we believe that Africa shines as a beacon of inspiration. Radio 54 African Panorama, where the spirit of Ubuntu comes alive through waves of connectivity. Visit us online, engage with us on social media, and become part of the movement that's changing perceptions and rewriting history. Radio 54 African Panorama, celebrating Africa and reaching lives. One continent,
54 countries, countless stories. This is Radio 54, your African panorama. Radio 54, African panorama, redefining Africa for a brighter tomorrow. We are not just a radio station. We are the resonating voices of a future Africa, strong, united, and full of... You're listening to only the best internet radio station in the world. The station in action for the nations of Africa. Broadcasting in all African languages. Yes! Hello, Africa! Hello, world! Are you an inspiring radio presenter? Do you love radio? Do you want to take a chance and try radio broadcasting? Do you want to get practical experience in one of the most exciting careers in the world? Do you want to be part of one of the best African online radio stations? Radio 54 is offering you that great opportunity. You will be working with a diverse team of some of Africa's brilliant radio voices. No experience required. Free training on the road. Email us on 263radio@gmail.com to express your interest, or inbox Eric Knight the General on Facebook, who will get back to you, or visit our website www.radio54africanpanorama.com. Radio 54 African Panorama. Chinu Cheranu, Into Yabantu. You're listening to Radio 54, Radio Africa, African Panorama. Let's get ready to rumble! Internet radio. You're jamming with the hottest DJ. You're listening to Radio 54, Radio Africa, African Panorama. Let's get ready to rumble! Lalelani nansindaba. Makadiko muri Zimbabwe kaziwayi salibonani muri bwanji ndini muimbi wenyu wembira gospel mbira praise and worship. Zita rangu ndinonzi Sam Legend Mutanda Chinga. Ndiri pano pachirongwa dzichangoburwa na DJ TC Tendai Chazika pa Radio 54 African Panorama. Ndoti ivai nengo yakanaka pamberi nembira munhu wese kumbira magwira njito tatenda siabonga. I thank you. Titende nai. Away, Manfranco is my name. You are tuned into Radio 54 African Panorama Live. Chinu Chavanu, into Yabantu, Yavantwini. Stay tuned to your number one radio station, Radio 54. Radio 54 African Panorama Live. The best hit music every time you turn us on. Every time you turn us on, there's another hit song coming on. Your 24-hour music station. Internet radio. Tawani wenye shanta wa
Panorama ndinokugamuchira ipano pa chinhu chevanhu. DJ TC is my name, broadcasting live from Divdo Studios in Cape Town, South Africa. Makadi ndinogamuchira nemufaro pa chinhu chevanhu into yabantu. Thank you so much for tuning in. Share the link is www.radio54africanpanorama.com, www.radio54africanpanorama.com. Yes, we are also live on Radio 54 African Panorama Live Facebook page. The Chitendero Facebook page, the Django Buru on Radio 54 African Panorama Chinu Chevanu Facebook page. CCAP Voice of Mbare Kambokano Nzigo Freedom Remix and don't forget to share the link is www.radio54africanpanorama.com, www.radio54africanpanorama.com. Pachinu Chevanu Dzichango Buru show with DJ TC. Welcome to the show. Makadi. Thank you so much for WhatsApp platform Radio 54 African Panorama and no Gamchere Nerfaro Black Queen S. Thank you so much. Avanza Zelusia Masuta Marewe Kwanya Mariwata. Thank you so much. Zurigu Fambere Mukuru Bendi Eric Knight the General. How is Manchester and Notando to Mamut Kwane Nyasha Kurisei Chando Truguzia Iwa Peka is no Zia Naika Peka is no Zia Muziruenai. Zivango Fatima pa Radio 54 WhatsApp platform. How are you, my sister? Zurigo Fambere, Pastor Weston, Zurigo Didi, Tulutendo Tumurutin Sakanaka, and no Gamchere, Patson Benny, Makadi Mukoma, and Rutendo Tumurutin Sakanaka. Thank you so much. Nerutsigiro, when you Munyara Zitela, Bamdiki, Mudikoni, Baba Denzel, Zurigo Fambere, one of my mind, Rutenda with Makachenga Tezeka, Iko Kokamur Naika. Get you on a panapa anti-flows apparels. How are you? Amai vangu yokai washe baba vangu vepa moyo misho jambo palimpo papo zirigo fambere makadi baba and noti mamutswa nenyasha ere koko kulimpopo ko. And give all my freedom. Jesus Christ, He is alive. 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 Our Lord and Savior. He is alive. He is
kubva kuCCP Voice of Mbare kambo kanonziko Freedom. Oscar Swed Chamba ari pama lead vocals. Kambo ikaka kakambonetsa naye. Ndabata inini kabeta ni pasina wako. Anzi Maingolobi. Yes, kambo kanonziko Teki Teki. Anzi rudo rwenyu aiwa iteki teki neni. Welcome to Zichango Burwa. My name is DJ TC, broadcasting live from Divdo Studios in Cape Town, South Africa. www.radio54africanpanorama.com, www.radio54africanpanorama.com. Ndo patiri pachinu chevanu into ya bantu. Right, kune wanoda kutumira mimanzi yao munongoti bata kapa Zichango Burwa live stream at gmail.com. Vanoita teki neni Mwari ndoza vanoita he shall not leave you nor forsake you. Ndozo neita Mwari izozo mfunge kana vavimbisa kuti vanofamba nesu. Aiwa vanofamba nesu. Havatisiitiri toga. He is faithful to do things exceedingly abundantly above all things that we imagine or think of. Welcome to Radio 54 African Panorama. Chibutsu.
mataisa ukachizwa. They say part of me that needs therapy. Vazhinji vedu tiri kutambura. Depression yakatisemura. They say part of me that needs therapy. Usakutemba nje muningina kana shama. Dana iwana mukoma. You need counseling. Kuleva jinji vakamirira kuona uchidoni. Iwe weshaka to prove them wrong. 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 Ay, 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 ay. Shut up. Prove them wrong. Shut up. To prove them wrong. Mighty uchafaulirombe. Shana utore mukombe. Mighty wakakura utiterera. Saka uchafa uchitambura. Wakati uri munhu kaziwe. Zvavanoita ungazvigone. Mayuta kufira mumalebo nemayega yega pasi pachimedza hanzi dzakaguka ugari nopedza shungu dzakapera mayuta achipera kubest nemajesban nomugaya maybe mwari vane feva zvavo avo vane vat vane zesa zvavo avo vanotendwa dajaira kutenda kuda ndoda kutenga omwe haikwani shungu dzekuendawo kune vamwe shungu dzekufara panofara vamwe asi zvanzi kare arambe ari kare kuda ndoda upenyu huite nani kutya sango haudzoke neusari chandoshuwa zvisarambe zviri pasi chandoshuwa kuti zuro asafanana nanhasi donzi ndamufast asi but neutiri pasi nanhasi donzi akangwarira mabhuku kwede mari yani anozviti anoziva siri mwari vari kumusoro vanotaura zviri fani kuti ndipe mari ndaimuka kumahwani kuti ndive pano ndakaweka very hard getaway nozvikeda kule vakundi bosi mabosi. Vanhu vanokusunga nemashoko mufunge, so you have to prove them wrong. Zibabarara vanzi prove them wrong. Prove them wrong. That's Baba Harare. Kana watongofunga kuita yawanongo wauda kuita kona kuteerera zvinotaura vanhu vanouya vane mashoko ekukudzikisira mukati meupenyu asi wewe keep on focusing and keep on grinding. Abatsira ishasha hanzi usandidadire. Welcome to Radio 54 African Panorama Chinu Chevanhu into yabantu. I'm broadcasting live from Divdo Studios in Cape Town, South Africa. My name is DJ TC. Antina nguva yacho kana kuzwa sanje antina nguva
yacho mangwana anouya yaka mangwana anouya ere mangwana anouya yaka mangwana anouya chavane zvangu anotikana zvake zvikaita zvinoita sekuti hazvichaitike kune mumwe wake. Vakomanai, usadadire hama, usadadire shamwari. Mangwana paanouya unoshaya pekupinda. Komanaka, yes. Kawana wako ndati ukatenga yako, kawana wako ndati ukabata yako, kawana wako nasi ndati ukatenga yako mota. Mangwana anouya chavane wangu, mangwana anouya chavane yangu, mangwana anouya ya chavane. Anzi upenyu hwachona ibhora, mufunge upenyu hunongoshanduka ukamudadira munhu nhasi, mangwana ari kuuya unozoshamisika. Hazvizoshamisa wakuenda kwaari kuti uone rubatsiro zvekare naka. So treat everyone the same. Ziva kuti vanhu vakasikwa naMwari, Mwari anokwanisa kuchinja vanhu anytime. That was Batsira Ishasha for you, song entitled Usandidadire. Awakadiko Patson Benny Zuri kufamba pa Radio 54 WhatsApp platform. Makadi thank you so much nekuti tsigira pano pachinu chevanu. Mangwana anouya ya chavane zvangu. Exposing the hidden talent of Minister Nelson Gurure. Kambo kanonziko ndimwari pa Radio 54 African Panorama. Aklopas Mudzengerera, how are you my brother? Zuri kufambere. Thank you so much. Nerutsigiro renyu denze kuda mahamba. Zuri kufambere. Thank you so much. Dr. Mambokadzi Makadi Vanzadze. How is Botswana? Avanzo Zvango Fatima Zuri kufambere. Thank you so much. Isaac Jabino Zingori. Thank you so much. Jerry T Zuri kufambere. Joe Loretti Makadi Tinokutendai Nerutsigiro renyu pa Radio 54 WhatsApp platform. Andifamendoka munzira anondichengeta, andifamendoka barwendo anondisimbisa, atifametoka munzira anotichengeta, atifametoka barwendo anotisimbisa. Kunyangwe tasangana nezvakaoma, panobudika chete naJesu wangu. Kunyangwe tasangana nezvinorema, panobudika chete naJesu wedu. Pane anondisimbisa Timwari anondichengeta, pane anondisimbisa Timwari anondisimbisa, anondivandusa Jehova anondivandusa Timwari anondichengeta, anondisimbisa Mwari anondisimbisa, anondivandusa
vandusa anondivandusa mabasa enyu tiri kuwaona baba mabasa enyu Mwari mabasa enyu tiri kuwaona baba mabasa enyu Mwari mabasa enyu tiri kuwaona baba simba renyu Mwari simba renyu tiri kuliona baba simba renyu Mwari simba renyu tiri kuliona baba. Your 24-hour music station. A brand new release. Vanetwevoka Minister Nelson Gurure nekambo kanonziko ndimwari hanzi nguva dzose ngatitendei nekuvimba muna Mwari naye kanyange zvinhu zvakaoma sei zvichirwadza sei aiwa ngativimbei naMwari nekuti ndiye ega rutiziro rwedu ndiye ega sosi yedu yatinoziva naye. Akuno chongotibata. Welcome to Radio 54 African Panorama. DJ TC is my name. Chirongo chinonzi chokadzi changoburwa, exposing the hidden talent.
His name is Josh Mack, a song entitled Tozidao Zakanaka, Radio 54, African Panorama, Maneno Eka DJ TC. Brand new track from Bautmo Mudepu nekamba kanonzuko Musoro Bangu. A brand new release. Unayi weshamwaria kuzo woto mamusoro unodandite seyenewe kuti unzisise zvakanaka ugarisana nevamwe zvakanaka azvidikana madigiri zvinoda une moyo murefu nekunzwisisana mukukurukura kona iwe shamwariya kuzowotoma musoro unoda ndiite seyenewe kuti unzwisise zvakanaka kugarisana nevamwe zvakanaka azvidikana madigiri zvinoda une moyo murefu nekunzwisisana mukukurukura hai musara bangu Chitika tipfure nepapapa zvawakandita zvakakwana chino yave nguva yaMwari iwe musoro banguye chitika ndifambe nepapapa zvawakandita zvakakwana chino yave nguva yaJehovha musoro banguye usandifaridzire kufara kwangu usandidzivire makomborero angu peuka ndipfure nepapapa nzira tedu tese vanhu usandifaridzire kufara kwangu usandidzivire makomborero angu Bring you track from Bautmo Mudepu akamboka nonziko Musoro Bangu azita zekare album roro rakabata uchi wega wega rakazara uchi wega wega amanya ku YouTube unozinzwira naika utapirirwe zvako takunopinda mu Christmas kudai unenge une bango rako aiwa uchitapirirwa naika ndinotenda kuti muchava nenguva yakanaka pano pa Radio 54 African Panorama. I'm your host DJ TC. Kanonditira mfunge kane declaration inondisimudzira hanzi takasikirwa kukunda nguva dzose hazvina musha kuti matambudziko atinosangana nawo muupenyu asi zingoziva chete kuti takasikirwa kukunda tiri vakundi nokupfurikidza naika inzwa unzwe zvizere Spirit Praise Worship Team hanzi ndinotora
Chinhu chandakadzidza mukukura kwangu mukurarama kwangu mufunge. Asi muimbi wenziyo dzechitendero pane chinhu chandakaona chekuti ukada kupusha kuti social media ikukudze ndiyo zvekare social media ichakudonhedza nai. Asi aripo murume ari kumusoro kudenga ukanoti iyeka kusumudza iyeka hakuna anokudonhedza mufunge kana akugadza padenga hakuna anokuwisira pasi. Naizvozvo ndinokuvimbisa kuti ukavimba naShe ukatarira kunaShe nguva dzose nekuda kwenguva inotevera nekuda kwenguva inosvika Mwari vanokusimudza. Hakuna kuda kutsvaga kusimudzwa nevanhu nekuti mangwana ndoo vanokudonhedza naika vanenge vachida ngoti utongoridza ngoma iri kuenderana naivo mufungo ukangoda kuridza ngoma iri offside navo aiwa vanokupidigura vanokudonhedza nai. Simudzwa naMwari hama mutereri, simudzwa naMwari, simudzwa nedenga kwete nevanhu naika. Akana kusimudza ongoramba uchingopa mbiri kumusiki nekuti hazvina kuitwa nevanhu zvaitwa naiye Mwari anofanira kupiwa mbiri nguva dzose naiye. You are listening to Radio 54 African Panorama. Chinhu chevanhu into yabantu. Your number one internet station. Broadcasting live from Cape Town studios in South Africa. Shalom Charamba hanze mbiri yose.
Your goodness, Father, we shall witness your greatness. We shall witness your goodness. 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 Unto the Lamb of God we give glory. We give glory unto the Lamb. Oh, glory. We give glory. Touch me today. Touch me in your presence. Touch me today. Touch me in your presence. Touch me in your presence. Touch me in your presence. Fill me today. Lord, I'm in your presence. Fill me today. I'm in your presence. Fill me today. Playing only the best music in the world. This is your #1 radio station. A brand new release. Vanomunamata 24-hour music station. Mwari vanoda vanomunamata nekumurumbidza. Dzose visiyose namata
His name is Tatenda Tashaya hanzi kungogara uinashe umukomana wechidiki ari kusimuka zvekare munziyo dzechitendero paRadio 54 African Panorama. What a powerful song, what a powerful song. Hanzi kungogara uinashe ndokungozvipedza mufunge, hauna stress mufunge, hauna zvakawanda zvaunofungana nazvo ukangogara uinashe nguva dzose. Yambuka chota kiko famba mumwea kana to yambuka chota kiko famba mumwea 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 munko famba kana to yambuka kiko famba Chokwadi ichocho hatifambe panyama hatigare panyama tiri mhepo tiri mweya akana toyambuka Jordan aiwa tunoyambuka nemweya tunoyambuka tiri mweya hatifambe tiri munyama hatigare munyama. What a powerful song. Hanzi kana toyambuka Jordan kubva kuZim Praise season 15.
your 24-hour music station. Internet radio. Kusumudzirana pamweya inini newe hama mudikano wakanditerera pano pa Radio 54 African Panorama. Share linki chete www.radio54africanpanorama.com. Aodaidza vamwe kuti tikomborerwe takawanda nai. Ichi chinhu ichi ndechenyu ite zvomunoda nacho naika. Chinonzi icho chinhu chevanhu. Aichakabatwa na DJ TC. Mwari vakakuyambutsa pampata werufu mufunge haukuzogoni kana kuzvidzora unenge wakungotenda Mwari uchifara uchimurumbidza mufunge. Vazhinji vedu takasurvive paCovid-19 tikararama, hakuzi kugona kana kungwara mufunge. Kune vakatotisiya vakawanda stereke, vamwe vakangorwara nehwandende yesarai, vamwe takararama mufunge. Aiwa, Jehovha anoda kutendwa mufunge. Ndonguva yacho nayo kumutenda iyoyoyi, haikuna kuzomirira imwe nguva, ndiyo itori nguva yacho nayoyoyi. Saka pfuurira mberi nekutenda Mwari, uchimurumbidza uchimutaurira kunaka kwake kwose nekuti ndiMwari. Anzi Jehovha wemakanaka Baba, kubva kuna Rudotania Madindi. Joyful praise.
exalt you, Lord. I hail you, yes, more. Ngiyabonga, asante sana. Baba, you have done me well, well, oh. Ngiyabonga, you have done me well, well, oh. You have done me well, well, oh. Yes, you have done me well, well, oh. Baba, you have done me well, well, oh. Dinotenda, you have done me well, well, oh. Family, business, degree, and a machine, oh. Kweye Martha Shoniwa ndikambokano nziko thank you anzi Mwari manditira zvakanaka ndambotaura nende kati zvakanaka kugara uchitenda Mwari nguva dzose izvozvo zvinoita kuti Mwari varamba vachidurura zvimwe nekuti uri kuappreciate nekuti uri kutenda even munhu wenyama chaiye akakuitira chinhu muupenyu akakubatsira akakuitira zvaanenge akuitira tendawo kuitira kuti mangwana agowana simba rekukuitira zvekare kana rekukubatsira zvekare. Welcome to Radio 54 African Panorama. My name is DJ TC and you are listening right, you're listening to Zechitendero. Sorry to Zichangoburwa show. Ndo chirongo chandruku kupakorere panapa pa Radio 54 African Panorama. You're listening to only the best internet radio station in the world. The station in action for the nations of Africa. Broadcasting in all African languages. Yes! Hello Africa! Hello world! Are you an inspiring radio presenter? Do you love radio? Do you want to take a chance and try radio broadcasting? Do you want to get practical experience in one of the most exciting careers in the world? Do you want to be part of one of the best African online radio stations? Radio 54 is offering you that great opportunity. You will be working with a diverse team of some of Africa's brilliant radio voices. No experience required. Free training on the road. Email us on 263radio@gmail.com to express your interest or inbox Eric Knight the General on Facebook. We'll get back to you. Or visit our website www.radio54africanpanorama.com. Radio 54 African Panorama. Chinu Chevanu. Into Yabantu. You're listening to Radio 54, Radio Africa, African Panorama. Let's get ready to rumble! Lalelani nansindaba. Makadiko
muri Zimbabwe kaziwa yi salibonani muri bwanji ndini muimbi wenyu wembira gospel mbira praise and worship zita rangu ndinonzi Sam Legend Mutandachinga ndiri pano pachirongwa dzichangoburwa na DJ TC tendai chazika pa Radio 54 African Panorama ndoti ivai nenguva yakanaka pamberi nembira munhu wese kumbira magwira njito tatenda siabonga I thank you titende nai This is Radio 54 African Panorama. Are you ready to embark on a journey that celebrates the heartbeat of 54 vibrant nations? Welcome to the rhythm of unity, the voice of diversity, and the pulse of progress. Radio 54 African Panorama, where dreams converge and aspirations come alive. Join us as we rewrite the narrative, breaking stereotypes, embracing talent, and sharing the stories of our remarkable people. From the whispers of our ancestors to the dreams of our youth, Radio 54 African Panorama is the bridge connecting generations, empowering, enlightening, and enriching. Together we will shape the destiny of our continent. Tune in and let your heart resonate with the beats of Africa. Because of Radio 54, we believe that Africa shines as a beacon of inspiration. Radio 54 African Panorama, where the spirit of Ubuntu comes alive through waves of connectivity. Visit us online, engage with us on social media, and become part of the movement that's changing perceptions and rewriting history. Radio 54 African Panorama, celebrating Africa and reaching lives. One continent, 54 countries, countless stories. This is Radio 54, your African Panorama. Radio 54 African Panorama, redefining Africa for a brighter tomorrow. We are not just a radio station. We are the resonating voices of a future Africa, strong, united, and full of... basal andai kwanisa kuramba irmumbati noda kudya asi ndikati shande nenzira ndichatitani ndinenge ndafunga dandi sandidafi vana vanotiteti mama naiteti varipi vana vanotiteti mama Kangane, nchangenda mirira lavi mozita misamo zangu fungwa ndiri miri kwemagunga ndasuwa kumba pade yandatumira epinde yemagetsi mangwana masikati ndo isayereta ndinonyora unodziona ire chingori chishuwo dai ndine wanika zvikone dai waivepo zvavenani kunyangwe kuhope dai wangoshanyenda kuona zvondovhima sango risina muka rara nemunhu ndichazoona vana vanotiteti mama naitete varipi vana vanotiteti mama naitete varipi usazondikanganwe nchangendaka mirira lavi nimureduri chaita come through zvatora takutenga zvedu nemadrive tinongoda patience zvinongoda push tipinde munaiki ndichibva mumapush wangu sandinore kurarama nyika yevatorwa ko ukasashanda waritumira imwenji ndiri ndega ndikunde mwenji ndira yachwa vana vanotiteti mama naitete varipi. That's a Chipo Mchengwa Kambokano Nzigo Tsamba featuring Fidel Country Boy.
anza akona kuzondikanganwa mudi wanyangu waenda kukubasa. Nekuti vana vakungobvunza kuti dhedhe vari kuuya rini. Zvinhu zvacho. Unenge wotergende ndonoshandira mhuri mufunge asi distance manje ndo inozokukwadza naika. Unenge wasuwa wako epamwoyo. Vamwe vanonditemba, vamwe vanondipemba, vachitigara pasi waita mudiki. Mombasa Baba Harare featuring Saint Flu and Zorro. Ngoma zacho dzatinobika dzinonakidza vanhu vanofara. Ngoma zacho dzatinokaka asi tambe vasikana vanofara. Ona zvakutamba zvichita kuchinjana kunge mugiko wefidelity. Shiti Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi. Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi. Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi. Ndakavujikeni ndaramba nzolora. Andidi kudyiwa inifanika muzura. Ndauya ndakachacha. Muchatotopa vamwe vachikopa anzi ndiwe chimbetu saka wochopa kavaremba nyoka chomanyama nyoka sandamaiwe varege varimbe topa utangezve Baba Harare ngesha fura kumwa mapesha baba ndenge pesha ndifurire letra azvibere muje muje azvibopera muje muje azvibere muje muje azvibere muje muje azvibere muje baba azvibere muje muje usaite dambe neupenyu kusvika pakutandara nenamo zvisatore levo karimwe levo hana yako hairovi here kuti furujikeni yakadyiwa nani paunopinda muchitoro cheusavi uchitenga nzondora aumbozvibvunzawo here furujikeni yakadyiwa nani paunopinda muchitoro cheusavi uchitenga nzondora kumbore uku wangu dama ibonzo chete harina nyama kumbore uku ibonzo chete harina nyama kumbore uku ibonzo chete harina nyama famba Brighton unowanda Brighton kujongonya Brighton makaniwa famba ngoma zacho dzatinobika dzinonakidza vanhu vanofara. Ngoma zacho dzatinokaka asi tambe vasikana vanofara. Ona zvakutamba zvichita kuchinjana kunge mugiko wefidelity. Shiti Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi. Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi. Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi. Andi Baba Harare vane kambo kanonzi Mombasa. Anzi wadi kumbozvibvunza kuti pawapinda mubhucha uchida kutenga chicken wambozvibvunza wewe kuti afuru chicken yakadyiwa nani zvakasara nzondora. Avariko vanonakirwa nenzondora muriko here. Hanzi naBaba Harare nzondora ibhonzo harina nyama. Andosvo tunaitaka pa Radio 54 African Panorama, nefe nyuro inofadza vadiki nevakuru.
tinokutendai kune vachangotibata paRadio 54 African Panorama. Chinhu chevanhu into yabantu. Dorcas Moyo featuring vabate vaJehovha hanzi zvinotongoda Jesu mufunge. Amuna matono chikumbiro kuna Mwari. Anzi Mwari tibatsirewo zvenyika ino zvinotoda Jesu. Baba vakurorana nemwana, mukadzi akurorana nemwe mukadzi, murume akurorana nemwe murume. Tibatsireiwo Ishe. Akubva kuna hanzvadzi vangu Dorcas Moyo featuring vabati vaJehovha. Release. Ndabata inini ka brand new track kubva kuna Rumbi zviri kuzhe kambo kanonzi iko zoramba sei apa. Title track yealbum rake itsva rakangobva kuburwa mazuva apfuuraya rinonzi roka zoramba sei apa. Makorokoto. Mirai
She needs no introduction in the gospel arena. Her name is Rumbi Zirikuje. Album rake It's Rikupisa Rakanzi Iro Zoramba Say Parane 1 week. I think Rava Kubuda album Iro Roere. Manya ku YouTube unos dinzgira zere naika. Share, like and subscribe. Ndioka title track yanda kupakuraika pano pa Radio 54 African Panorama. Adzichangu buru wa show dziri kupisa. Adziri kufungaira pachinu chevanu. Ripo asimeres oyaramba komana ripo sikana ripo omeresi oyaramba zora baseya pamari osoraba sei apa zora baseya pamari Playing only the best music in the world. A brand new release.
Kugerera inyika naika. That's Peter Dewamoyo, brand new album rake riri kupisa rakanzira mwana wa mambo. Akana kakano nziko ndiwo uri kupisa. Iwewe Peter ndo uri kupisa manje naika. A 2023 Productions. Amaskara siko baba vangu vepa moyo. Akulimpa upoko ndirotendoto muri kutinzwa zvakanaka peyando. Amishowe kwa jambo ziri kufambere baba vangu vepa moyo ndirotendoto muri kutinzwa zvakanaka. Amunyaradziwe kwa Tela Bamdiki ziri kufambere mudikona baba Denzel. Malikebo ziri kufambere, thank you so much. Nekutitsigira how is UK? Amarano ramba chitendwa hanzi mari makandigonera kundipa mukadzi akanaka not kunaka pameso chete mufunge. Akanaka pameso nepamoyo. Mukadzi akanaka kuya ane rudo naika. Aukangopiwa akanaka asina rudo unobva watozoti mahwane aye atanga. That was a Peter Moyo Day One. Nekambakaro nziko ndiwe uri kupisa. Godikomodo pressive akukurutuwe raiva butirore dambe kuita chiwande wande. Ndiri kuita hurukuro inini yekuti ndimbounza chamangura ngura pano pa Radio 54 African Panorama timbokurukura navo naika. Pane zvizhinji zvandinoda kuziva nekunzwa kupfurikidza nanzvadzi vangu ava nai. Aso nyaya dzacho tiri kudzifambira naika. Muchavanzwa pano pa Radio 54 African Panorama pachinhu chevanhu tichikurukura chamangurangura. Vanzvadzi vanondigonera pamupfunge. Aiwa kutendera twasevhiri ruda kuita kuvava seuriri. Ndafunga kaviri chinondira emera handichambochema chinondira emera handichambochema kuita kutungana kwembudzi anowira kusina hari makotsi ungaita moyo unenge werukodzi kuda kundityara semhodzi. Raiva butirore dambe kuita chiwande wande ndihoyu mutu wemakwande hauna marasha chinondira emera handichambochema chinondira emera handichambochema raiva butirore dande mutande kugara ndakafunga dande ndakarore pfungwa maidekine yaingova suduruka ndipinde anzupota nekotosangana mberi aiwa
anzi handicheme chamangurangura Lindsay for Radio 54 African Panorama. Hidden Talent on Vichango Burwa Show with DJ TC every Saturdays 10 a.m. to 1 p.m. Central African Time, live on Radio 54 African Panorama. Tune in to your number one internet radio station by logging into www.radio54africanpanorama.com with your host Jim Butsu. Radio 54 African Panorama. Shinu Shevanu, Shinotere Rwanevanu Wakawanda. You can follow us on our Facebook page, Zishango Burwa live stream. You can also follow us on Radio 54 African Panorama live Facebook page. Pachinu Shevanu, Intoya Bantu, of the People's Radio. You're jamming with the hottest DJ. Internet radio. Your 24-hour music station. Non-stop music. Kupenya kudai
makoni kwa bantu wegonungu chiziva avanu vakazokuona simudzwa namwari wayambuka wasvika pauri avanenge vakuti wakudada wakushaina nai avanonge vakaona levhora waizora lemoni avanonge vakaona levhora waizora iwe cooking oil uchifamba mutunhu uchienda kuchikoro usina bhutsu chavanotanga kufunga ndechekuti wakaromba uye vobva vaisa ruvengo mufunge hanzi akushana kudya mari yake ega akubva kuna dzechifamba kamba kanonziko kwakabviwa kure andiwo unenge uchikuziva mufunge amai makoni hanzi mwari vanoziva
vakarera vakasimudza chikomana chepta mwanakomana wechifeve Mwari Baba Mwari The hottest new music. The hottest new music. A brand new release.
Another brand new track from Kero Muzambi and V Musakanye Hanzi Vimbana Jesu Kacha Kachango Buru Wakari Kupisa Manya ku YouTube unozinzgira naika. What a powerful song. Tikurudzira kuvimbana Jesu nguva dzose mufunge. Aiwa makagona. Congratulations makorokoto amhlope. Content with you, my God. I am so blessed with you by my side. You are good to me, good
misoti yangu mukaipukuta. I am the testimony, I'm living for your glory, a living testimony, you are good to me. I am the testimony, I'm living for your glory, a living testimony. I am so blessed with you by my side. You are good to me, good to me. I am so blessed with you by my side. You are good to me. That was Jennifer Maneni Meya ndatanga kukupa ikambo kake kanonzi iko testimony kanaka kanonzi ko blessed. Akono chongo tibata, welcome to Radio 54 African Panorama. DJ TC is my name. Chirunga chinonzi chogadzi chango burwa, exposing the hidden talent. You are good to me, good to me. I am so blessed. You are good to me. Away, Mansango is my name. You are tuned into Radio 54 African Panorama Live. Chinu Chavanu, into Yavantwini. Stay tuned to your number one radio station, Radio 54. Radio 54 African Panorama Live.
Diva Size ari kutipa kamba kanonziko hakuna hama. Icho kwada hakuna hama inodarika Jesu naika. Ndiye garuti zero, ndiye hama yakavimbika yakatendeka. Hama isingashanduke. Hama inokuda zvakadaro nyango usina mari. Hama inokuda nezvauri naika ndiye Jesu amuchinda werugare.
ziutaza ziona ayatapererwa makati batariro isutashika tikaimba Gloria Papa album marakanziro murairo. This is Forget Kuweyo nekambakano nziko Gloria aparele 54 African Panorama Pachinu Chevanu maneno ya DJ TC exposing the hidden talent Aklenya Kujara akambakano nziko Harare. Lies a city so bright. Harare, Harare, oh what a beautiful sight. With street lined with jacarandas and skies so blue, a city full of life waiting for you. Oh Harare, helele, helele, helele.
Exposing the hidden talent of Cindy Munyavi, a song entitled A Stitch in Time. Avana veZimbabwe vane zvipo avanaika vari kunyika dzakasiyana siyana. Manya ku YouTube naika, share, like and subscribe. Unotsvaga Cindy Munyavi. Akambo kanonzwa A Stitch in Time. Lalelani nansi ndaba.
makadiko muri Zimbabwe kaziwayi salibonani muri bwanji ndini muimbi wenyu wembira gospel mbira praise and worship zita rangu ndinonzi Sam Legend Mutanda Chinga ndiri pano pachirongwa dzichangoburwa na DJTC tendai chazika pa Radio 54 African Panorama ndoti ivai nenguva yakanaka pamberi nembira munhu wese kumbira magwira njito tatenda siabonga I thank you titende nai kulu ganganani kulu ganganani Introducing the music of Edna Gugumoyo. Amai Mukandawire. Akamba kanonziko on my knees. The seraphims and the seraphims are worshiping you, Lord. Yeah. The angels in heaven praise your holy name. The shining stars above worshiping your name. And the highest heavens worshiping your name. And your command you created all. That's who you are, God. That's who you are. That's who you are. The whole universe, Lord, worship your holy name. That's who you are. That's who you are, Lord. You reign forever, Lord. You reign forever, Lord. Yes, forever, Lord. You are, Lord. The Lord of hosts, you are. The great I am, you are. Yes, forever, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, you reign, oh God. Yes, forever you reign. You reign forever, my God. Oh Lord, you reign. You never change. Forever, Lord. I'm on my knees, oh God, just to worship you, Lord, just to praise your name, oh God. I'm on my knees, oh Lord, I'm on my knees, just to worship you, Lord, Lord of hosts, I worship you, Lord. Oh yes, Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Lord, Jehovah Nissi, Lord, I worship your name, oh God. Oh, I'm on my knees, I'm on my knees, oh Lord, just to worship you, Lord, just to worship your holy name, oh God. Miracle worker, Lord, yes, my healer. Oh, Jesus, you, yes, you reign.
That was Edna Gugumoyo Mai Mukandawire vabuda mudariro nekambo kanonziko on my knees Facha mudariro Misho Jambo Hoyo song entitled Mama We Anza yakone kundimanikidza kuroora mukadzi wandisingadi
The living legend, Michelle Jumbo. Anzimawe. Anzi mukandimanikidza kugara newandisingade zvinozoita sei zvinozova chiko mangwana. Ringave rudo kana uchimanikidzwa kuroora mudzimai wausingade nhaika. Anza hita iyoyo. Radio 54 African Panorama, your host DJ TC. Broadcasting live from Div Dev Studios in Cape Town, South Africa. Masquerade say Palimpopo. Apatoyando. And Opavanenge Radio 54 African Panorama. Alachitipaka show inonzi yoko one's way. Every Thursday is Niger. Akabatwa magitara akaita kurikitwa ipapapa. And the experience is the best teacher. Andofunga muri kungozvinzwira naika kuti asi magitara ezera nai. Pachinhu chevanhu into yabantu. Idzi huru yadzo naika. Andibaba vangu vepamoyo lusa wazvinzwere. Anagarishira kudenda vanzvadzi vangu lusa mazvita marire kwanyamari wata. Kuti usakanganweka kuti ndini first born yababa. Nyango ukaita sei, nyango ukaita sei, ziva kuti uri baby naga. Mazvinzwa kama mineta ndini ndichatora nhaka, ndini ndiri kutora upfumi hwese. Woyo. Andati ndizvitaure pajekerere. Avanhu vagara vaziva naika.
nekuti zvibhakera zvacho zviri kunyanya mamineti ava nenharo. Muzvina pembe andivanzvadzi vangu ivava naika vana vamishero jambo apa Radio 54 African Panorama simudza. Hello everybody, you are all invited to a night of worship and praise. On November 18th, we will have an album launch for My God and Me. It will be at a place called The Venue in Milton Keynes. Our tickets are available on our website, nurselmusic.com/events. Please secure your tickets and we hope to see you there, where we're going to worship our Father and adore Him and give Him all the praise because He is worthy. Do invite your friends and family. Bring the sick, the brokenhearted, those that are suffering from anxiety, depression, addictions, whatever situation or whatever problem. We believe that the Lord is going to meet us there. Come expectant, come believing. See you on the 18th of November. God bless you. Andasimudza nini makumalo. Black Queen Esa. Anzi ingoma yami.
Setikumalo. Zikanwane starokotiro Black Queen S. Abano pa Radio 54 African Panorama tuno zitare kuti susu the Queen of Airwaves. She's one of our broadcasters here on Radio 54 African Panorama. Avanorova majive vanza dziva baba. Amanya ku YouTube, manya ku TikTok unozvonera rega. That's it, Kumalo for you. Tenda kuti maitiro zvakanaka nekambaka kubva kuna Black Queen S Tikumalo, the Queen of Airwaves. Alright, again titore mukana uno kutenda ka vatsigiri vedu pa Radio 54 WhatsApp platform. Thank you so much. Nerutsigiro rwenyu ndinokutenda vose vanga vakateerera pachinhu chevanhu vanga vari pa Facebook. Thank you so much. God bless you. Chirongwa chedu chabva chaperera pano ndokusema makateerera inini Hope Kondo kamba kanonziko I'm on the heart of God. Ndinotenda kuti mava nemimhanzi yakuitirai zvakanaka, yakutandadzai, yakukomborerai naika. My name is DJ TC. Ngatisangane zvakare next week same time same place pano pa Radio 54 African Panorama. Moitirwa zvakanaka. God loves you and I love you so much. Moitirwa zvakanaka nezvirongo zviri kutevera. DJ TC signing out. Bye bye. In the hand of the Lord, whoever touches me touches the apple of his eye, 'cause I'm on the heart of God. Whoever touches me touches the apple of his eye, 'cause I'm on the heart of God. Ooh, eh, eh, eh.
would say, I am above and not beneath, 'cause I'm on the heart of God. I'm blessed going in and blessed going out. I am victorious. You never leave me. You never leave me. By my side. You never leave me. By my side. Oh, Dinali when I'm married. Dinali when I'm married. This is my testimony. Oh,
Zichango Burwa Show with DJ TC every Saturdays 10 a.m. to 1 p.m. Central African Time, live on Radio 54 African Panorama. Tune in to your number one internet radio station by logging into www.radio54africanpanorama.com with your host Chimbutsu. Radio 54 African Panorama. Shinu Shevanu, Shinotererwa Nevanu Wakawanda. You can follow us on our Facebook page, Zichango Burwa live stream. You can also follow us on Radio 54 African Panorama live Facebook page. Pashinu Shevanu, Into Yabantu, Other People's Radio. You're jamming with the hottest DJ. Internet radio. Your 24-hour music station. Non-stop music. This is Radio 54 African Panorama. Are you ready to embark on a journey that celebrates the heartbeat of 54 vibrant nations? Welcome to the rhythm of unity, the voice of diversity, and the pulse of progress. Radio 54 African Panorama, where dreams converge and aspirations come alive. Join us as we rewrite the narrative, breaking stereotypes, embracing talent, and sharing the stories of our remarkable people. From the whispers of our ancestors to the dreams of our youth, Radio 54 African Panorama is the bridge connecting generations, empowering, enlightening, and enriching. Together we will shape the destiny of our continent. Tune in and let your heart resonate with the beats of Africa. Because of Radio 54, we believe that Africa shines as a beacon of inspiration. Radio 54 African Panorama, where the spirit of Ubuntu comes alive through waves of connectivity. Visit us online, engage with us on social media, and become part of the movement that's changing perceptions and rewriting history. Radio 54 African Panorama, celebrating Africa and reaching lives. One continent, 54 countries, countless stories. This is Radio 54, your African Panorama. Radio 54 African Panorama, redefining Africa for a brighter tomorrow. We are not just a radio station. We are the resonating voices of a future Africa. Strong,